Ndiri kushungurudzwa nemudzimai wangu kuno kuUK wedu ndibetsereiwo ndisati ndakomita suicide. Makadi zvenyu mukomana please post my story makavigawo chitupa changu. Zita rangu muchanditi John uye zvekare ndiri murume ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndinoti kana ndikatarisa upenyu hwangu ndione sekunge ndichakwanisa kuzorarama upenyu hwakanaka. Kugara kwandakaita kuno kuUK ndakangogarirawo nhamo for the past 2 years that I have been here in the United Kingdom because of my condition, because ndava kurarama ndiine urema. Kuti ndinge ndichazviudza kuti I can return back to Zim, ndinozvibvunza kuti ndikadzokera kuZimbabwe kwacho ndingazorarama sei. My work permit is still valid. Ndakange ndiine work permit patakange tichiri kuSouth Africa. Ndo yandainge ndichidadana nayo kubva pandakatanga kuapply for that general workers permit kusvika tichizobuda munyika yeSouth Africa. Ndaizviona sekunge ndini mudzimai pose paainge achindiudza kuti ainge achida kuti ange achizova nespousal visa. Ndaiti ndezvekupenga izvo, unoridii visa? Because ainge achiti ainge achida kuti ange achizoendawo kuuniversity. Ndikati unoda kudzidzira chii? Ndakange ndisina kuvhurwawo maziso, ndikaona zvekumberi. God never gave me a revelation yekuti South Africa yainge ichazosvika pakuzoguma. Ndisu vamwe vakaita laki vakaapplyirwawo mageneral visas nevarungu vavo before maZEP. Saka ndaingodzokera ndichingonoapply zvose zvakange zviripo. Kambani yandainge ndichishandira, vazhinji venyu vanodriva matrack munotoiziva. Saka tairova Joburg, Durban to DRC. Dzimwe nguva ndairova 3 months ndisipo paground nekuda kwekuti it was a big company, uye zvekare mwana wevamwe minister, ndisingadi hangu kutaura nezita ravo minister ivavo. Saka akange ari one of the directors wecompany. He would make sure kuti tawana mapermits edu in time. Pandakawana permit mukoma ndakati iko zvinozvi ndava kurarama ball life. Uye nekuda kwekuti ndakange ndiine mapapers angu, mudzimai ndakati angachigara muZimbabwe ndaitoita udzinye hwekuti sezvo ndichidriva matrack unoda kuzogarira aniko muSouth Africa. Vamwe vatakange tichishanda navo vakange vari matrack driver, vakadzi vavo vakasvika pakuenda kumauniversity akaita sana UNISA, vakazotogumisidzira vatova maticha kwava kubva vachizobuda munyika yeSouth Africa, vanhu vachishanda vari pamwe chete. But ndaitira mudzimai utsinye ndichiti kana akagara muJoni anozotanga kuita basa rekuhura, sezvo tairova ma3 months dzimwe nguva tiri muDRC. Saka mudzimai wangu aingogara achingoshushikana nekuda kwenyaya iyoyo. Zvinhu pazvakazotanga kuchinja munyika yeSouth Africa ndopandakazotendedza mukadzi kuti anga achizoya kuJoburg. Mudzimai wangu airarama nemadays mukoma. Ndaisarudza kuti pandinenge ndichibuda ndaibuda nepassport yake kana kuri kunze madays papassport anenge apera. Then ndobva ndachizoti kana ndava kubhodha ndobva ndamutengera mazuva. Vamwe vakomana vamwe vadaiwirirana navo ndaizoti kana ndikasangana navo murodhi vemabhazi kana kuti vematracks ndobva ndavabatisa passport yemudzimai wangu kuti ange achizowana passport yake. Saka mukadzi ndakange ndisingafambe naye nekuti ndainge ndichiti anondinyadzisa pavanhu. Ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe muSouth African, mumwe mukadzi akange achishanda kubasa kwedu. Tatanga kufambidzana kudaro, ndakabva ndaudza mudzimai kuti ndakange ndisingachadi zvekugara, zvekuramba ndakagara nemuZimbabwe. Ndakange ndava kuda muSouth African nekuti muSouth African ari romantic kudarika muZimbabwe. Akasvika pakuramwawo imba mudzimai ndokubva achizodzokera kumusha. Adzokera kumusha akazotoita zvekutokumbirwa nehama dzangu. Hama dzangu dzakaita zvekundipfugamira kusvika amai vandipfugamira apo patakaita dare semhuri. Ndatosarudza kuti ndakange ndisingachadi mukadzi, ndainge ndava kuda kuroora muSouth African. Saka ndakadaidzwa kumusha, havana kunge vakandiudza
kuti mudzimai wangu ainge ari kumba kwedu, nekuti ndakange ndakati zvedare handidi. Ndichisvika paground ndo pandakaona mudzimai ariko, ndakati ini zvemunhu handichadi. Saka mai vangu pavakazopfugama vachitokumbira kuti ndirambe ndakagara naye, ndo pandakabva ndachizobvuma kuti tirambe tichienderera mberi newanano yedu. But ndakabva ndati kwaari, you need to know this, kuti sezvo vari amai vangu vaita zvekukukumbirira, saka ziva kuti kugara kwedu kwatichange tichizoita tichange tichizogara zvedu, but watongova muroora waamai, not kuti ndingakuona sekunge utori partner yangu. Akashingirira tikaramba takagara tose. This was somewhere around 2014 zvinhu izvi pazvakaitika. Ndainge ndiri mbinga iri muSouth Africa, ndaifamba nerimwe ziodhi rangu ziQ7 rekuti ndaiti ndikasvika paground so vanhu vaiona kuti pana patatsikwa nembinga. Upenyu hwakaramba huchifamba. Mudzimai wangu nekuda kwesocial media akatanga kuteerera. Aifarira umwe mukadzi uyo kwavanoti zuva so kubva achiri muSouth Africa, saka aigara achingoteerera zvimalive zvavo ikoko. Ameno ndiko kwaakazonzwa kuti munhu anogona kubuda munyika yeSouth Africa otoenda kune dzimwe nyika uchitoshanda sacaregiver. Ndakazonzwa mukadzi wangu ava kuti ndava kuda kuita course yecaregiving. Ndakamubvunza kuti chii chinombonzi caregiving ichocho, ndokubva andirondedzera. Ndakaseka mukomanashi because ndakati uruda kuita zveUred Cross kaiwe, zviya zvataisiva kuti kuZimbabwe kune vaya veRed Cross vanofamba vachipepa vanhu vanenge vaine AIDS. Akanditi it's more like that. Ndakaseka ndikati okay, iribo. Chandakange ndisingadi ndechekuti ange achiita degree, sezvaainge akambotaura kuti ndikaenda kuUNISA ndobva ndanoita course yangu. Ndikati munhu akaita course uyo anogona kuzongondisiya. Saka ndakabva ndati zveRed Cross bomb, because handina kunge ndakambofungidzira kuti aikwanisa kuzogumisidzira awana basa muno muUK. Ndakaita chikosi chake ichocho cheRed Cross, ndaitoseka. Ndaitombomuperekedza ndichinomusiya pacho kwavainge vachidzidzira zveUNES aid, ndichitodzikisira kuti saka wafunga kuti unge uchienda kunokambura madhodho evanhu. Mudzimai aitombochema apo pandakange ndichimuseka ndichitaura zvakadaro. Sezvisineiwo pakazongoitwa chimwe chirongwa mune rimwe gurupu, ndokubva achizowana mukana akatotanga kutofambira nyaya dzemavhiza. Ndakambosvika pakuhwandisa passport yake. Amai vangu vakandithreatena vakati buritsa passport yemuroora, otherwise ndinozviuraya. Sezvo ndakange ndiri kure, ndakabva ndachizovaudza pandainge ndakaihwandisa. Ndakangosiya ndakaihwandisa muzasi mesiti remotikari, ndakaita zvekucheka ndokubva ndaipfekedzera passport. Ainge asingambofi akaiwana. Izvi zvakaitika akange ari motikari yainge iri kuZimbabwe zvekare. Akatora passport ndokuenderera mberi nekurongwa kwake. Akazoti mavhiza abuda. By then tainge takatochata muchato wekukoti, but makore ose iwawo ndakanga ndisinei nemuchato. Ezvino kuti muZimbabwe taingorarama tichingosiva kuti murume ndiye anenge ari murume, especially kana ukazoitawo permit kuSouth Africa. Unenge uchitoona kuti unenge uri kuseri, zvakange zvisina basa kuisa munhu paspouse. Saka ipapo dai andiregererawo mukadzi wangu, nekuti ndakange ndisati ndava exposed to other lifestyles. Ndaingoziva chiupenyu chatakange tichirarama tiri pajoni. Saka marriage certificate tainge tagara tiinayo, sezvo mavhiza ake akange ava kuda kubuda paakanoita masubmission nemarriage certificate zvekare, nekuti takange tichida kuzoenda tiri tose. Ndo pandakatanga kuti bengedu. Munoziva pandakati nerimwe zuva ndakagara ndiri mutrack, ndikatanga kutofunga kuti saka mukadzi uyu ava kutoenda kuUK, saka tichazorarama upenyu hwakaita sei. Sezvisinei mukomanashi, mudzimai wangu asati asimuka, ndakatora noumwe mukadzi tichienda kumafaro, because ndainge ndava kungogara ndakadhakwa nekuda kwedepression yekuziva kuti mukadzi ainge ava kuda kuuya kunoku kuUK. Ndakabva ndachizoita accident. Ndaita accident ndakabva ndavhunika makumbo, basa ndokubva rapera, because recovery time koma yakatora nguva, ende varungu havafi vakazokumirira more than a year wakangogara kumba. Ipapo ndakange ndichigere muSouth Africa.
saka tairarama nemarentals. Takange tiine imba yatainge takatenga through permit yangu munyika yeSouth Africa, saka marentals ndo akange ava kutotiraramisa. Pandakangodzingwa basa mukomanashi ndo pandakatanga kurealiza chimwe chinhu chandakange ndisati ndakamborealiza muupenyu hwangu. Mukadzi akaedzawo nepose paainge achigona napo kuti ange achindipepa kunyange zvainge zvakamurwadza, because mukadzi wandakange ndiinaye, the girlfriend, akatofirapo paspot. Asi ndoda kutenda Mwari kuti ndakapona zvangu, handina kufa, but ndakabva ndachikoka makumbo. Ndaiti ndainge ndichazorecover in time, kana madoctors vakange vachitondivimbisa kuti pasina kana nguva you will be driving again, but musana wangu mukoma wairwadza zvekuti ndakange ndisingachazivi kuti ndainge ndichazopona here kana kuti ndaizofa. Ipapo dai kwanga kuri kunzi ndakafa zvangu zvingadai zviri nani than masituation awo handava kusangana nawo ndiri muno munyika yeUK. Saka gore rakati rapera, basa rapera zvekare, ndo pandakatanga kuona kuti ndakange ndatova desperate. Mudzimai akabva ati kwandiri handisi kuzokurasa. That was when she came to the United Kingdom. Mudzimai wangu achingosvika kuno akati atanga kuwana mari yake, zvechokwadi ainditumidzira mari ndichienda kunana zviremba. Ndainzwa kunyara kana kunotora mari yacho yaanenge anditumidzira, because ndinorangarira kuti nerimwe gore akamborwara zvakaomarara. Ndakange ndiine mari, but ndakamuudza kuti ndakange ndisina kana cent, ndainge ndichazotsvaka munhu wandaikwanisa kuzokwereta mari kubva kwaari, but ndainge ndiinayo mari. Akasvika pakurapiswa nevabereki vake, because ndainge ndichingonzwa kungobhoyekana kuti ndige ndichiburitsa mari, nekuti ndakange ndiine humwe urongwa hwandainge ndiinahwo. Ndakabva ndati ndiye ane madhimoni, ndokusaka abva atanga kurwara in the middle yekuti ndakange ndiine zvinhu zvandakanga ndichironga. Saka aindetumidzira mari ndichienda kunana chiremba ndichinonobetserwa. Finally ndakazoti ndauya kuno mukoma ndigere hangu zvakanaka in terms of food and accommodation, but nehurema hwangu anondituka, because anoziva kuti handisisina zvinhu zvandichakwanisa kuita kana kutodriver. Handichatokwanisa kutodriver motikari nekuti ndinoti kana ndikagara kwenguva yakareba musana unotanga kurwadza. Saka kana ndikambogara about an hour ndinofanira kuti ndige ndichitombozorodza musana ndobva ndatomborara. Handikwanisi kana kuenda kuma outings, ndinotofamba neclutch yandinofamba nayo, nekuti kana ndisina clutch iyoyo ndinogona kutodonha, handisisina balance. Kana ndikada kumira ndisina chandinenge ndakazembera ndinokwanisa kutotanga kutonzwa dzungu somu. Saka chazondiunza pano mukomanashi ndechekuti ndiri kutsvakawo mazano, uye zvakare ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe munge muchingondisimbisawo. Ndoramba ndigerere kuno kuUK, because kuno kundava kungogarirawo vana uye kungogarira nhamo, nekuti handina zvandinokwanisa kuzviita. Kana ndikaenda kuZimbabwe kwacho, nekuda kwecondition yangu, ndinofanira kungogara ndichingoenda kunana chiremba, nekuti ndinombopota ndichizara mvura futi mumuviri wangu. Ndinoenda ndichinonodhireniwa makumbo angu, anomboita nguva dzekuti anozvimba. Zvino nekuda kwekuti kuZimbabwe hakuna healthcare yakanyatsokunaka, plus nekushayikwa kwemari, ndinotya kuti ndinogona kufa. Mudzimai anonditorera advantage. Akati kwandiri, kana ukangoudza hama dzako kuti ndinokushungurudza, ndinobva ndakubvisa pavhiza rangu. Uye zvekare ava kupota achitoya nemaboyfriends, anotoya nemaboyfriends obva atotanga kutonwa doro. Anogona kungokunyepera kuti uyu mwana wekumusha tinobva tose kusame village, but kuti unge uchitaura nemurume uya anenge asingadi, vanongonwa doro ravo woita gochi obva atomuperekedza kumotikari, murume iyeye obva atodzokera. Please ndibetsereiwo ndisati ndakomita suicide. Ndikungodawo maadvices, ndozvifambisawo sei? Ndoramba ndakagara muno muhere, muno muUK, kana kuti ndodzoka zvangu kumusha ndogara pamba pamai vangu? Amai vangu havatozvizivi kuti ndo zvandiri kusangana nazvo izvi. Zvakanaka here zvandiri kuitwa nemudzimai wangu, kana kuti ava munhu ava kuita sekunge
akajoina Satanism kutoromba chaiko nehurema hwangu. Muri yeZimbabwe ndiyo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Aiwa, kuromba havana, ingotori revenge ezvose izvo zvamakange muchiita muchiri muSouth Africa. Hanzi permit bo zvose bo. Ndaimboziva kuti South Africa ichasvika pakupera. Hanzi kunyange ndiine permit kuSouth Africa kwacho ndinodzoka kuzoita sei? Basa rogara ndainge ndichiziva ndiri kudriva matrucks, saka handichakwanisi kudriva. Hanzi handichakwanisi kugara for more than an hour. Ndinenge ndava kunzwa musana uchipisa. Hanzi mudzimai anongorwa ma-up and downs ake ari ega, because kunyange kudzoka kwacho kuZimbabwe vanodzoka sei, vangagara sei mundege for hours and hours, iwo musana uchivarwadza. Hanzi ndinongosiyiwa ndiri ndega. Kunyange mudzimai akanzi adzoka nechikomba chake, hanzi vanongofamba vachiita lavhe-daving mundege, ini ndinenge ndisipo paground. Hanzi zvakanaka here zviri kuitwa navo amai guru ava, kana kuti vakatojoina Satanism, vakarombera pahurema hwamukoma ava? Ngativabatsirei mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana Shimuri sei zvenyu? Ndiri kunzwa ndichizvinzwira tsitsi. Kana variko vakadzi vakaita seni, kana uri desperate, siyana naro team rekuchando, unogona kutongoshandiswa mahara. Ndini uyo makange muri mugore ra2023. I will never ever forget what happened. Mufunge zvenyu mukomanasha. Ndainge ndiine munhu wangu wandakange ndichigara naye muno muJoburg. Ndainge ndichishanda as a maid. Ndaipota ndichimbogara kubasa. Ndaingoshandisa advantage yekuti kana tanetsana ndobva ndaita hangu stay in, ndogara kubasa kusvika tava kuwirirana nemurume wandaigara naye. Saka nemurume wandakange ndichigara naye tainge takaita mwana umwe chete. Ndainge ndagara ndiine 1 mwana wangu. Saka ainge asina kumbogara akandibvisira kana cent. Paainge ava kuda zvikare umwe mwana, ndakabva ndaramba ndikati tanga wambonondibvisirawo something. Zvino aiedza kundionesa achiti kutobvisa mari ndinenge ndichida, but tarira uone kuti kushanda kwandinoita ndinongoshandawo kuti iwe unge uchikwanisa kuzoendawo kumusha. Ndikati izvozvo hazvidi, ini handiti wakandida, unofanira kuti unge uchiunganidza mari. Chaikonzeresa kuti asazokwanisa kuwana mari yekuenda kunondibvisira, ndakange ndisingadi kubhadhara rent, ndaisatenga chikafu kana kubatsirana naye on anything. Saka mari dzake ndo dzaishanda rent, chikafu. Saka gore richizonopera aiwanikwa kuti anenge asina kana cent raanenge akatomboisa parutivi. Saka makore akafamba tiri muSouth Africa. Come 2023 relationship yacho in fact yakatanga muna 2022 tichizonopinda 2023. Baba ivavo ndakasangana navo mune rimwe group on Facebook. Ndakange ndiri pakati pekutsvakawo nzira dzekuti ndingabudawo sei muAfrica. Ndainge ndiine shungu dzekuenda kuCanada kana kuti kuAustralia. Saka ndaipinda mumagroup akasiyana siyana, ndaitoaplya. Pane imwe iya yavanoti lottery chakati yekuAmerica. Ndaigara ndichingoaplya lottery iyoyo, but handina kumbogara ndakaiwina, iya yekuti unozowana chitupa chekugara muAmerica. Saka ndakabva ndachizosangana nemurume iyeye. Akatanga kutitumidzira mapictures ake kuinbox. Ndaimuignore, but ndakazoona kuti munhu angaratidza kuti ishoroma uye zvekare akange ari kuchando. We then started to talk. He convinced me, vakandiudza kuti ivo vaigona kutaura nemafriends avo, vobva vandibatsira kuti ndinge ndichizowana COS. Ndakabva ndati zvakanaka zvakadaro. Nekuda kwekuti ndakange ndisingadi kuti mutengi ange achizviziva kuti ndakange ndigere pane umwe murume, ndakabva ndatanga kugara kubasa nemurume wangu. Tainge tava kugara tichingonetsana. Aiti akati unofanira kuti unge uchiuya kulocation this weekend. Ndaibva ndamunyepera ndobva ndamuudza kuti ndanzi nemurungu unofanira kuti unge uchishanda paweekend. Izvi ndaizviitira kuti kana ndiri kubasa ndaikwanisa kutaura navo baba ivavo vakange vari kumhiri kwemakungwa pasina munhu anenge achindidisturba. Pavakazoita kuti ndinge ndichizonyura murudo, vakandibvunza kuti unoziva Western Union here? Ndikati hongu. Zvino nekuti ndakange ndisina chitupa chemunhu, ndakashaya kuti ndodii, ndokubva ndatsvaka umwe munhu
uyo akazondibatsira kunoburitsa mari yacho kuWestern Union. Mari iyoyo mukoma yakanga iri 1200 US dollars but yakazoitwa convert kumarands. Ndakafara, ndakabva ndaona kuti ndakange ndatoita a good decision. Ndokubva ndavapa mafoni numbers amai vangu, vakabva vatanga kutaura vose. Fast forward, baba ava vakabva vachizondibvunza kuti unogona kubhuka here hotel muSouth Africa. Ndakabva ndachizoshandisa mari imwe yandakange ndinayo because vakandiudza kuti vainge vachazospenda at least a week vari muno muSouth Africa. Ipapo handina kunge ndakaona kuti ndainge ndichitodhila netsotsi zvangu. Baba ava vainge vakandivimbisa kuti vainge vachazodarika vachizonditora muSouth Africa, vakati we will only stay for a night at the hotel, tichingoonana tobva taenda kuZimbabwe fanoso kugadzirisa passport yako. Mari yandainge ndiinayo mukoma yaisvika kuma 9,000 something. Ndokubva ndabhuka. Takabhuka mukoma Nashe. Ivo chavaingoita ndechekuti vaingotenga chikafu vachingoshandisa kadhi ravo kutenga chikafu, kuorder, kuita sei. After 1 week, ndakangoti zuva rechi5 ndopakatanga kupinda mafone calls achibva kuZimbabwe. Vakabva vati kwandiri kwainge kwaita emergency. Ndikati saka totoenda tose. Vakati no, hazviite kuti tinge tichisvika tose kumusha apa ndisati ndakuzivisa kuna vana vatete vangu. Ndakati zvimwe kuda vanhu vekwaMutare ndo zvavanoita, murume haangosviki nemunhu wake mumusha. Ndakati hazvina kuipa. Ndakabva kuhotel kuya kwava kudzokera kubasa. Iwe ndadzokera kubasa munhu haachabatiki pafoni, aingonditi mahai zviri sei, koma kazofamba sei, munhu ava kungondipindura one word. Ndakazoshamisika. Munhu akange atodzokera kuUK. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza kuti kubaba ava sei vazonditamba yakadai so. Sure, vakangobva kuZimbabwe vakananga zvavo kuUK kana kumbondiudza. Vakazondiudza mukoma Nashe kuti vakange vachifesa machallenges. Ndikati machallenges akaita sei? Ndokubva vati kwandiri, ipo paya pandakakudza kuti ndambosvika kumushandiri ndega, ndainge ndichienda kunosangana naamai guru vako. Ndikati amai guru vangu, amai guru vapi? Vakabva vati kwandiri, ndainge ndagara ndiine mukadzi nechekare but mukadzi uyu neni takange tisisiri kugara in the same area but vose vari kuUK, saka hanzi tainge takawirirana kuti tainge tichazosangana muZimbabwe then tobva taita divorce. Saka vakange vasingadi kuti ndige ndichizovapo panzvimbo nekuti vamwe veukama vaizoti wanga wagara uine umwe munhu ndokusaka uri kuda kudhivorsa amai guru. Ndakabatikana ndikatanga kuchema. The following month, that was when I discovered that I was pregnant. Kubva pavakandiudza zvedhivorce, ndakambotsamwa naturally ndichiti munhu achandinyengerera. Ndakatoona kutoti ndikutodanana nembwa zvangu. Haana kana kumbogara akandibvunza kuti saka unofungei, uri kurwadziwa here, what is going on? Zii zvake munhu. Ndakazototaura naye ndirini after ndadiscover kuti I'm pregnant. Ndokubva ndamuudza kuti shamwari I'm pregnant kunoku. Sezvo paakauya kunoku ndakasvikawo pakuzomudira pachina ndikati unoziva kuti munhukadzi hapana paungangosangana nemukadzi anenge ari single. Ndainge ndiine munhu wandaigara naye but nekuda kwekuti ndakange ndichikuda ndakasvika pakumuramba. Izvi ndakamuudza auya kunoku, ndanakirwawo nelove yavo baba ivavo. Saka akabva anditi saka baba vacho wakavaudza here? Ini ezvo makakwana here nhai baba imi? Handiti ndichikuudzai zvinotoreva kuti ndimi baba vacho. Akabva anditi ko Steve uya achibvira murume wandainge ndichigara naye haasiri here muridzi wemwana? Ndikati kwete, you are the father. Akanditi tichazoona kana mwana wacho azvarwa. Mwana akasvika pakuzvarwa munhu haabatiki. Hama dzake dzandaiziva ndaingodzizivira pamafoni ende vose vakapera kundibloka. Zvinotondinetsa mupfungwa mukoma Nashe. Nekuda kwekuti ndakange ndava desperate, ndakabva ndadzokera kuna Steve ndiye wandiri kuchengetesa mwana asiri wake. Iye akangondigamuchirawo nemaoko maviri ndokubva angonditi it is okay, hapana chakaipa, nekuti ainge agara achitondida zvake. So this is where I am mukoma Nashe. Kana mukazopostawo nyaya yangu
ndoda kuti munge muchizivisa vamwe vakadzi kunze uko kuti haisi nyore kuti unge uchizonzi waenda kuUK unotozosangana nevamwe vanhu vanozotokushandisa big time. Izvezvi mari dzandichabudana nadzo kubva mwana uyu, dzandakatobuda kubva mwana uyu achiri mudiki kuzosvika ava ne18 years, inenge iri mari yakawandisa iyoyo pamunhu wekuti akaramba kuacknowledge kuti mwana iyeye mwana wake. Ndozvimwe zvezvinhu zvinondirwadza. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakatambwa chokuseri nevamwe baba vekuUK. Ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Kokuzodzokera kuna Steve, sei makadzokera kumunhu wamakamboshayinira mukavhairira mukarasa muchiti mawana munhu ainge achazokuendesai kumhiri kwemakungwa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Hazvina kumira zvakanaka, ndakaita zvinhu ndichimhanya-mhanya. Saka nyaya yakaitika ndeyekudai so. Mama vangu mukoma Nashi vakafirwa nemurume patakange tichitori vana vadiki. Baba vangu vakafa tichiri vana vadiki, saka takazokura tichichengetwa nemadzisekuru. To thank my mom for all the good work that she did, ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizovakira mama vangu imba. Ndavakira mama imba sezvo inini ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. I could not manage everything. Pakabuda mari dzakawandisa. I really do not mind angu, but madzisekuru angu vakandidyira mari zvekuti ndega ndakasvika pakutenda mari yandakaburitsa for imba iyoyo yainge yakawandisa. But imba iyi imba iri mutown, so ndakati hazvina hazvo kuipa, let me just focus and let me build this house for my mother. Imba zvino yapera. Handina kunge ndakaziva kuti mama vangu imba iyi vakange vakatomanikidzwa nemadzisekuru kuti pange pachigadzirwa family trust. Zvinova zviri zvinhu zvandisina kumbogara ndakawirirana navo. Ndakazotozvinzwa nemistake kuburikidza neimwe cousin yangu, akazoudzwawo nevamwe sekuru kuti kune family trust and vanoda kuramba vachingotenga maproperties. Pari zvino vane property imwe chete. Saka akabvunza kuti mava neproperty iri mufamily trust, property yacho iri kupi? Vakashamisika nekuti kwakataurwa ndiko kwacho kwandakange ndichangobva mukuvakira mama vangu imba. Saka mama vangu pandakataura navo vakangoti ndezvemumhuri, handitiwo wakanditengera here? Saka ishungu dzangu kuti mune ramangwana vana vehanzvadzi dzangu vange vachizowanawo pekutangira. Ndiri kunzwa kubatikana mukoma Nashi. Handizivi kuti ndakakanganisa here kurangarira amai vangu ndikabva ndati ndoda kuvatengera pavo pekugara. Ndainge ndichida kuti imba inge ichizova muzita mavo. Izvi zvemafamily trust zvakange zvisimo muurongwa hwangu. Ndoitawo sei kuti imba idzoke kwandiri, mari receipts, everything ndinazvo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu. Hanzi ndinotya futi kuroyiwa kana kuri kunzi ndikada kunyanya kunetsana nemadzisekuru because vachati wava kutoda kutotitorera pfuma yedu. But maybe what you can do, dai magara pasi nemadzisekuru enyu namai venyu, uye zvekare motsvakawo loya renyu rinokwanisa kutaurawo naamai venyu, movanzwa kuti havana kuita zvekumanikidzwa here by force kuti imba iyoyo madeeds ange achizoiswa mufamily trust. Because kana zvatova mufamily trust zvinoreva izvo kuti madzisekuru ndivo vanokwanisa kuzoita zvavanenge vachinzwa kuda neimba iyoyo. Munozvionawo sei? Kana wavakira amai vako imba, do you have the right to say anything? Kana kuti amai vako ihama yevamwe vanhu, she has the right to decide what must happen to her property. You can tell us what you think
comment section, kana kuri kunziwo munenge muchida kutiudzawo kuti kuenda kwamakaita kumhiri kwemakungwa makazvifambisa sei, muchidawo kutibatsirawo nemazano ekuti kune vose avo vanenge vachida kuzoteverawo kunyika kwamuri ikoko, you can come to our inbox and share with us your life story kubva uri muAfrica kuzosvika wavako kumhiri kwemakungwa kwaunenge uri ikoko, kana kuti kunyika kwaunoziva kuti mamwe maZimbabwean anogona kurarama ariko ikoko. Please bring those stories tinge tichizodziverenga panapa tichidzidza nekuaplya zvekare kuti vanhu vakwanise kuuyawo ikoko kwamunenge muri kunoraramika.